Same time to Rangura Garaga Faratanga Kiko was another look up from inside. Faratanga Kiko and Dupaka Pinda or Metri, Magani, I guess I'm a mask in Meso. Dupava Ashko Fukurama Kubis, and it was an Anango figure to open a paint yet. That made any fake and a doctor or mambam, but that's a kid's from Soro. She could gate. The Gangu Kwansakuna, I sue ye white. Ndaka pinzwa mota nanda kuiwana kuwanda tsikitsirisa musoro pasi zvekuti ndatombozoti tikuenda ne which direction kana kuti zvichikuitika pandazongoona motokari dzamiswa samwe pasango padabuditswa pakaita muteuro kudaiso pandabuditswa nchidhonzwa ndanogariswa mvura pampane masweji vanziri mwana mubikiwo zvimadrama zvako makabvira kudhara Mokka or Mende, Chichi, but a tanga kuroa had a row and Nish Mashampo, Kuatanga did Sika, Msana, Tinsirara, Rola, a Kunguruka and the Kunguka and Oxide, don't sick on a mummy, just it's okay, don't sick on a mummy. Second, and in a phony uncle, the Abdani phony mumba. My affairs open my messages, I think, when I'm watching the track, I want to pay for you and our candy for your kind of phone. They put Funditi Simuka, the Smoka and Bramiami. Once beside top, and that beside top, and our candidate, once beside painting, and that beside Vandakanda said one could not watch, and so don't determine a brugger, Vandirova. Grabas Smoka. A Wakata sketch a gochiti, Tibuddits go Mudzimba, even water Buddhism by many manji. Gwesha, Saturnita, and a true training at Yema soldier. Vandatanga Gwesha. Shukanzi ima suweji I gagle ngeo shungu gagle ya sauti na tutanga u gagle suweji ima suweji wanda suwezi samsoro mpura wanda samsoro mpura sana anda kutata kufima wanda simuza msoro shukanzi iwe tusela msoro shukanda kasu ngo uzikisa shukanda bandaka siya space yekuti munu mdukansa kufima shukanda simuza moko shukanda kasu nzuwa pasi manji paketa time ndaka daru wanda simuza pasi Upandika sosimu za msuru wanda onoji apasina wana. Wanda chaga yembi, chaga top, wanda ishaya. Wanda chaga phone, wanda ishaya. So, ndaka sofamba vekoko. Kwa sikuwa pari papasangu, tufamba ramtasti. Chuchaga utindengu, da utinduwane kana pane ayo. Main road, ndiwane mota ndi kwenso tukiraomba. Wanda sona, nisha kumbeli, kwa mbini malaiti, kwa kuzatukune tzimba. Kwa tzimba. Pandaka famba njenda kudzimba. Tinotsvaka kuti ndiwane chekupfeka ndigona kufamba. Adzimba ndakaenda dzimba dzakawanda naitwa chikabuda. Pandazoenda pamwe ndaradenzera ndipo akadongora nepahwindo. Ndaudza ndigonyeti sososo kutsvaga chekupfeka. Ndavandabvunza kuti tiri kuno kundekupi zvikanzi kukrobra North Face 4. Katsaka main road ndiwana kuranzwa ramori street kunewana. Wazo ndikandira hembe. Vanda feka, vanda famba. So, main road ndai uona nechekuri. Ndopandaka zonote hapa sangu hapa. Ndika kwa nisopa cross and egg. Vandanzwa pampane mariro. Paimba vana. Katika ndienda ngu gare kuku. At least nubo nakuwa na yubu. Vanda, ndopandaka sanga na wakazi tu. Kumbira, ndukumbiro. Phone, kana mune phone. Mwakati yangu ya kazima, mwacho pataya. Ina airtime, plus nakato kwereja. Katatu said makomi beki ndipanga sirava anjadzi yangu makomi beki ne na mai vangu apa vakafa responda apa vangu atoisa police report kudhara vandazvaudza kuti kozi vakadzi vakazondita aya kuno kwa ku phase 3 ndipanga kuti ndiri pa phase 3 chipa mashops uyai ndipo vakazouya vakatouya nemapurisa vanditore ko akazodzokera kumaharimba police station So in the Westgate 24 clinic, for Tura Mascana, Rabuda, is a bones is a rebo. But Masuja and Gamus Comanche, Gumbo, at left side, is a Guruadze Gumbar Sumponia to feel anything.
kana sindaitwa ma blood test ndapopiwa ma antibiotic kana ndoshata mira kudai nyairi po ndiye kuti andise kuti kutichikisidzira kandonongo achiti asei but isusu ndozvokutoita kuti tibhadharo marents ikoko ekta ikoko ndozvokutoita kuti tibhadharo ma school fees even hanzvadzi yangu inini ndini nditori bread inaomba kwedu saka meno ticharamba tichingopushawo ticharamba tichiekta vachauraya zvavo hatizivi vachasvika pauda kuti tisvike chaipo chaipo.